akademosiyam rezimbabwe kusangana zvakare pano paTV yenyu patinenge tichikupai nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Ndine League Dot yandinayo ndakakubatirira. Ndoda kuti munhu wese anga achinzwa kuti zviri kuitika zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Geza Revolution pamberi nayo pasi nadzoro jena pasi naEmerson Damzo Mnangagwa. Muri Zimbabwe tinotenda nekutsigira kwamunotiita pano paTV yenyu. Chinzwai League Dot yatinayo iyi mozoridzawo zvamunofunga. Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Livuka njani? Good morning Zimbabwe. Turikufara turikuona ma-inbox vanhu vari kutiratidza wakapfeka black kwese kwavari ikoko, and mafaces atiri kuona ari kuratidza kuti mhuri yeZimbabwe iri kufara. Tanga tichida kuti tiadresane panyaya dzedu dzerevolution. I think address yerevolution tichaiisa manheru. Regai timbobata nyaya yakomrade wedu comrade Nyoka Yemabhunu, because ndaona kuti zviri necessary. But chiregedzai tiibate for the last time, so that kana paine maZimbabweans anenge achibatsira moziva kuti muchabatsira neengo ipi. Point yekutanga ndoda kuti ndizivise mhuri yeZimbabwe, since ndisisiri directly involved in this case. Ndoda kukuzivisai kuti pese pataiita basa izvi ndo zvatakaona pa this case. Number 1, Nyoka Yemabhunu is not protected by the court or lawyers. Regai ndidzokorodze katatu. Nyoka Yemabhunu is not protected by the court or lawyers. Ndakudzokorodza kekupedzisira. Nyoka Yemabhunu is not protected by the court or lawyers. This is the situation. Nyoka Yemabhunu is protected by South Africans. Ndodaira kuti muri kundinzwa. Ndichaedza kushingirira kukupai this address. Nyoka Yemabhunu is protected by fellow South Africans. Ndo vanhu vanga vakamuchengeta pesa. Kusvika patiri kuti anga ari mupenyu, it's because of South Africans, not isisu maZimbabweans, not the court, not my lawyers. MaZimbabweans tanga tiripo pakubatsira kuti wakachengetedza comrade awa, warambe wari motivated, wasaure moyo. Number 2, Nyoka Yemabhunu has no case to answer. Ndoda kuti ndikudzokorodzei futi izvi. Nyoka Yemabhunu has no case to answer. All the cases dzamunonzwa dzeshe dziya, they are imaginary. So toda kuti muzive izvozvo. Those are imaginary cases. Hakuna nyaya yemasofa yaakapara. Hakuna nyaya yeInterpol
yaakapara. Nyoka yemabhunu haana kuuraya munhu, haana any case inodhizeva kupinda muInterpol. Regai ndipadzokorodze izvi papo. Nyoka yemabhunu haana case inodhizeva kupinda muInterpol. Saka mukaona mupurisa weInterpol uya wamakazoona achizvuzvurudzwa kukoti, hakuna mupurisa weInterpol anoenda neuniform yake achida kunosunga vanhu. Those are bogus. That was not an Interpol officer on duty. Wakamusunga iwo wana gamba ako iwawo. Intelligence system yeSouth Africa inayo, but haina the full powers dzekuchengetedza mukomana. Izvezvi haapo pakesi nenyaya yedrama ravaiita nana DJ Holly riya vachiita sevari kunetsana, achibva aita searamwa seaenda. Hapana kwaakaenda gambakwe is still there. Malawyers ake ndo malawyers the same wakasainirwa mandate naComrade Nyoka yemabhunu. So mabloggers amunoona waya wana DJ Holly neimwe team yavanenge vachishanda nayo vachiita marecordings, vachiita sei, they are on a mission. They still work hand in hand naGambakwe. It was just a handover because Gambakwe was overexposed. That's why they brought in a new team. Even this new team yanga iriko kujeri kuna Comrade Nyoka yemabhunu this week. System inenge ichitaurira chiti vakomana maakuita sei, tasangana nevanhu vakati, takuchengeterai comrade for 3 months for now. But what is the situation at hand? The comrade is not safe. Mari yakaiswa pana Comrade Nyoka yemabhunu nesystem yekuZimbabwe yakawanda, yekuti even iwo vari kubatsira kumuchengeta, you can't pay them with money. Inhau yekuti vari kuti hatisi kuda ropa mumaoko edu. Ndo zviri kuita kuti Comrade Nyoka yemabhunu vanga vari mupenyu kusvika pari zvino. Asi paiita matambudziko taiedza kunobatsira tichidefenda tichivhara. Asi payasvika waedza kutibata wakati no, comrade, situation haina kumira zvakanaka. Tiri kuedza kubloka mapapers, asi hatisisina kwekuturira the load because they are also overwhelmed. They know very well kuti kesi yayo Comrade Nyoka yemabhunu iproject yaShoni Mnangagwa.
They know the system is very away. Vari kutoshamisikawo, but dai wasiri maSouth Africans akabata maoffices understand the suffering of the mass of Zimbabwe. Izvezvi comrade Nyoka Yemabhunu tingadai tisiri nawo. So tamboedza kubata wemhuri mafoni awo haasi kuita pari zvino. Tichaedza kuwabata zvakare kuti vamhanye pamazuva mashoma asara wabatsire muchinda uyu. Asi havakwanisi kumubatsira vari wega. Mukazoona wauya wachikumbira rubatsiro, please wabatsirei. Situation yavakatarisana nayo is a difficult situation. Toziya vanhu vanenge vachibvunza, ko comrade Saruwaka sei makabva masiya channel? Saruwaka haafambi ari ega. Saruwaka anofamba nema-administrators ake. Nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu ine ropa mumaoko. Haisi ekesi yekuti unoita manyemwe uchitraya kuda kuihandla. It's a case between life and death. Saka pakaitika masituations ese aya wakwanisa kunomanipulata Comrade Nyoka Yemabhunu, mandate wasainirwa, wakuita request yekuti wapinde muchannel waone kuti maadmins ndivanani. Ndo patakabuda nemaadmins angu, so that I protect them. Saruwaka will remain the victim because that's the only person who was sacrificed on this case. Because case ya comrade wacho, Comrade Nyoka Yemabhunu, it's a case between life and death. Saka a case between life and death unotoisa musoro paguillotine kana muchida kusave a life. That was the role played by Saruwaka. Hapana request of help yatichada kubva kwamuri since tisiri directly involved in this. Asi tati tikuturirei the situation at hand. Waka approach kwa wakuru, even kumsoro wanoiziya. Haisi kubatika nyaya ya Comrade Nyoka Yemabhunu. It's not a case yaunongobata. Nyaya dzekudyiwa kwemari dzese dzamunonzwa idzo, siyai, that's nonsense. Even Saruwaka akanzi akudyirai mari aita sei, haisiriyo nyaya iripo. Nyaya hombe ndeyekuti life yasevwa here yaComrade Nyoka Yemabhunu. Ndio nyaya. Mari inoshanda yotsvagwa imwe. Mari haisi important than life of a comrade. So fellow Zimbabweans, ndakupai this issue and this case so that mugare makaziva kuti what is the situation surrounding your comrade. As responsible leaders, tinombotraya kuvharidzira so that wabereki mudzimba warare hope, naiwo Comrade Nyoka Yemabhunu wacho waedzi kurara hope. Asi payasvika apa, tati tichizvifumure because hatisisina choice.
asi toda kutenda the South African system yakachengeta muchinda kubva mukati mujeri kuenda kunze kumaofisi, kumakotsi. They are not playing those guys. But reason yavo vari kuti nyaya yemuchinda uyu is a life and death. Saka isisu we don't want blood in our hands panyaya yatisingavolo benefit mairi. What we are doing is we are protecting a fellow brother. Asi izvezvi pazvasvika, they are now even afraid to be exposed themselves. Nenyaya yekuti comrade wedu taitraya, Dzikama, don't overshare. Dzikama, don't overshare. But well, tichaedza kuti pane hama dzatinadzo nhamba dzikakurumidza kubatika, tichavaita hand over this case. Patakashandawo nepatakagumira. Then wotrayawo kubatsira iwo wari in the forefront. There is no one you can trust pakesi ya comrade Nyoka Yemabhunu except iwo nehama dzawo, especially in this last minute. Last minute yatakatarisana nayo is dangerous. Saka maZimbabweans dai mabatsirana nehama, paitwa make sure kuti it's either comrade nehama dzawo, then vanobatsira vozoenda kumasaidi. Isisu we were there because the situation yanga iripo, it was too heavy even for the family. Pamatangiro azvakaita. That's why we ventured in. Tikatombosiya basa rerevolution, tikabudikira mumikuku matanga takawanda. Hapana anotiziva izvezvi. No one can tell kuti anotiziva. But makatoona tauya kuzoprotecta mwana. So batai makadaro ipapo. Hama dzemukomana dzichakuzivisai kuti kana paine a type of help yavanoda munobatsira sei. Nhamba dzasiso wake dzekuZimbabwe dzataikupai dzeiko keshi dziya, kana pachidiwa mari munoisa ikoko. Dzedu isisu dzekuSouth Africa nema-account number chisiyanai nawo because hatisisiripo pafundraising yekubatsira. Angosarudza kubatsira